Timu ya rukuona iri kutonga nyika iyi. Otunovada kana wavadi. Ndeimwe nyaya, you have to learn something. Pane mamwe maitiro. Orivara kudzidza. Dauti bono kuti akumana vadi kungonzwisisa. Ukada kuona baba kahadeni wakwacho. Hakuna kumira musha. Am I saying follow them? No. Ndiri kuti nini dzidza something. Ndosa kachizwa Jesu achiti vanakomana verima vakangwara kupfuura vechiedza. Ari kukuticha kuti you must learn even from verima. Dambudziko ratinaro, we are too afraid. Ma-Christians akawanda unotya. No problem yako. That's why you're not seeing ma-Christians akawanda politics. You're afraid. Josoroha, Josodai. Wagara ukuroha umu. Uroha uchitoita. Samurudi mi wanatina politics. Indai politics. Kuna mtu pila ukatoripi haipa hapo mali. Unasotaka oro unodao. Baba pani nyaya. Unasotaka oro unoda. Chicha kaipa unozala pale perese. I politics ngota uzuzona. David Bakaro wa Korea tizaya politics. Havana unetsana nya zvakazi. I politics. David Pano maiswa na mwana wake Absalom politics. Iye mari pache zvake anonzi Satan arisiro star rake ndero politics rake unozi Lucifer. A good name rinorati Venus benekera chimborume. Aita chifamba na Mwari, the light that was coming from God like stars like Venus was reflecting on him. Waenda kune dzimwe ngirozi. Ropa akatanga kuremekedzwa nengirozi. Bla Lucifer, bla Lucifer, bla. Satan ndo pakati kuti ndikazotonga. Iye mudhara wagariso. Ana kuzoti Mwari akaisa software musoro paanofunga zvobuda maspika. Mudhara wagariso. Dengarizeni pakati mudhara wagariso. Rompiri kura. Noka pauya imwe ngirozi inonzi Michael. Inonzi vanhu vacheye vafundisi. Munoitire mamonya. Mwari unawo mamonya. Unotyei. Chikarungoita kuti zvityise. Ropa akabata Satani kazwa kumingita sekandari. Yaita kanzi mafunga. Kanzi aiwa. Kanzi ma-V11 acho ari kuti aziya kuno. Abatwa bhandiso. Vakationa nyembe dzakufika katu. Dzakandowa. Zvanoita basa kufunga. Ropa kandiona naye pamberi paMwari kanzi waita sekanzi angachifunga. Kanzi handina umbofunga. Ropa akaitwa print out yemafungireso. Kanzi kufunga kwangu achito. But zvine basa rei. Because I've got my freedom of thinking and imagination. Ropa akanzi mucheka naMichael nekuseri kweruoko. Kwa tatara chendo. Achinonzi zviuru kandokuraya. Zvazina Marusa uraya. Kanda pasi. Ropa akabatira pila achida kuramba kudzika pasi. Zvanzi regedza pila. Mwana bandotsvaka kuti pepe zvepila zviri papi. Ndiri kudramatize. Hauriwani pila mbaita. Dzimwe ngirozi ropa dzakati but Lucifer is right. Vasabata maplakati. How? Usumudza kumbo. How? Harizira. Era Lucifer. Ula lulu. Zvazina Mwari vese ari kuti Satani ari right. Mirawo. A third of heaven essentials zobva dzamira. Mwari obva sara ne2/3 majority. Konoti zvakatangira kure. Ukazina Mwari kandai pasi vadzike. Uri kuona dambudziko rako iye potifiye. Jesu akariska. Katiite serisk. Sokorodza izviri risk. Wamba naronzi parachute. Ndakatitsanangura nesuro. Parachute kana munhu achibuda mundege. Uchidzika neparachute. Harivhuri uri mundege. Unobuda. Rovhura. Ndoinonzi faith. Faith haivhuri usati wabuda. Unotanga kubuda yovhura. Akana ribibisa. Ko ikasavhura. Ndoinonzi riski yacho. Kana kodipa. Ndikatora munhu kumunamatira pano pane zvinhu zviviri zvinoitika. Aidha kana ribofu achasvinura kana kuti haasvinuri. So my reputation is at stake. Akasvinura. Thank God for that. Akasasvinura zvinowanikwa. Wagara ngasingaoni. Asi ndamukonzeresa. Ndaida kusvinudza zvaita sei?